Pane chiitiko chinoshamisa chinoitika muguta reMaputo munyika yeMozambique. Panoonekwa kuti vanhu vanosvika around 2000 vanoonekwa kuti vanobuditswa muusungwa nemaprotesters amuri kuona ava nebongozozo riri kuitika muMozambique. Zvatiri kuona panguva ino vakomana vana Daniel Chapo kuramba kwakaita vari clinged on to power kuri kukonzeresa hovhiyo nebongozozo munyika. Sambinda mashoko anomuda nyorwa panapa ndo panoti wasubscribe wolaika woturn on the bell icon. Tipinda pahendo X tikuona mapictures amuri kuona awo pahendo yakanzi Professor Adrian Novunga. Panapa sezvamuri kuona kuti multitudes of people vachibuda vachiescapa jeri pamuda nyorwa vachinzi breaking news, mass prison break in Maputo. Over 2,500 detainees have escaped from high-security prisons, including Maputo Central Prison. This shocking incident raises urgent questions about the state of security and the justice system in Mozambique. Now more than ever, it is critical for authorities, civil society, and international partners to collaborate to ensure public safety and address the systematic challenges that led to this situation. Your thoughts matter. What urgent measures do you think should be taken? Ndo mashoko anobuda achiitauka panapa unachiona kuti muchinge maona kuti macriminals kana achinge aescapa jere vanozikanwa kuti vakaita mhosva dzakasiyana-siyana kana vachinge vapinda musociety, do you think the country is now secure? Do you think kuti macitizens vari munguva yakanaka muchiona kuti kunyange zvavo vakomana ava nemareasons ema-elections akava flawed vari kuramba vari clinged on to power vachiramba tichiona maprotesters achijamuka vachizava nepanogona napo kuti vaone kuti people they are not accepting the results ema-elections. Imbotodzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi muchiona kuti more than 2,500 vanhu vakasiyana-siyana vane mhosva zvakasiyana-siyana vachiescapa jail. Pinda comment section medu mufungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.